Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kana kuti idzudzu amene tikakanganisa tikabvunza mututu muno ere ndini kushungu ndofara tokuziva makambozikawo ere mukati menzvimbo dzakadai kana kumapostori esematare kumapostori handisati asi kune vakambonditi ndigouya ndikazotadza ndikazokundikana pamusoro dzemumatare masekuru shumba ihongo kana kwete zvichireva izvo sekuru panenge vachikubvunza matare kati panenge vachipatsanira matare avo ihongo kwete muchazopiwa zvenyungu yekubvunza kana kutsanangura kana kuzopawo zvichemo kana zvese zvanoda kuita kana changanika chingapedza matare hongu pane zvamunoziva kwete pane zvamunenge musina ruzivo nazvo. Ndapanzwa zvinotendwa mabva ndabva kuGreenmore munhu mutumanengamira muduna chinobvudzwa ndafara kuzivai neni ndafara kuzivai seku wakambondione ndandisati ndambokuonai ndanga ndisati ndambokuonai zvinokuzwa apo wandiona apa ndakuonai uri kunzwa sei manje ndiri kunzwa kusununguka kunzwa kufara unonzwa kufara nditogara masununguka hanzi ngagara asununguka garai henyu masununguka tiri patotaura nyaya muchitaura nachangamiri imi misunungukai muno mumwe tukasunungukai mukufamba kwako mwanangu ndambokubvunza kuti wakambofamba iri nzira dzechikaranga nzira dzechikaranga handisati ndambodzifamba ndoita zvekuratidzwa kumakope asi hongu kwete handisati ndambodzifamba. unozvizivawo here kuti une chikaranga chigere pauri kanzi makambozvinzwa here kuti mune chivanhu chigere pamuri ndakambozvinzwa. unozvizivawo here kuti iwe pauri ipapa pane zvinhu zvakawandisa zviri pauri chikaranga chako chine midzimu mizhinji igere pauri ndinodaira kudaro unoita zvokuratidza ndinonyanya kuita machira auinawo mukati memusha wako ndei ndine machira handina machira pari zvino handisi kureva machira ekufuka kudai kuti uvate ndekureva echikaranga echikaranga chaiwa hakuna kune jira reruvara rwedenga randakanzi namuchembere wemudzidza mangu amangweni ndigotenga ndiuye naro pane nyaya dzangu dzakanga dziri kumatare ndikatenga ndikanwapa ndoatauro ndiroro jira randakatenga ndikasira ndatetera tovaita atete nokuti ndirevudzinza nechete asi vane chikaranga saka iwewo ngo uchifungwa ndiri kubvunza chiri randisiri kuona inini ndanga ndafunga kuti muri kubvunza riri kumba kwangu saka ndandiri kuzama kutarisa kuti jira racho riri papi kandichiri ndabva ndazoziva manje ndazokasika kurangarira kuti pasina nguva refu ndakabva kutenga jira iroro zvechokwadi zvino kana ndichibvunza mwanangu pfungwa ngadziendi pamwe
zvandakubvunza izvozvo ndabvunza kuti ndirii ndozvandabvunza ndirii handisina kunge ndakatsananguriwa kuti ndirei vakati nditenge bedzi rigosumwa vagorisuma mumusha mudzinza medu ndatete zvavo asi toti midzimu yavo anoshandisa ndeyekwakushuma uyezvo nenyora dziri pamhanza pako ndidze handisati ndambodzisangana nadzo nokuti pane pandakaita tsaona ndikachekeka apa ndikachekeka apa neapa tsaona yemumugwagwa saka pane handisi kureva apa pamusoro apa ndokureva apa pako apa handisati ndambosangana nadzo idzodzo handiriaivamushava zvimwe zvinhu zvinogona unoziva nyora dzinofamba dzakadai hakuna nyora inofamba yakadai ikudai alright mwanangu wapinda pano mukati mematare ano ndizvo uchifambira ariri mhuri yako iwiwi kuti ukwanise kunzwisisa kuti mhuri yako ndeipi handive unozizivawo here mwanangu kuti iwe mukati mekurarama kwako ropa rako iwewe ndiri mukati memushawo yeZimbabwe uyu mwana akiri apo mukati meushe kana zvinzi Zimbabwe zviri kureva ushe uyu mwana akiri apo kana vanhu vachiramba mwanangu vachikunyepera munzi wakunyeperwa kana vanhu vachiramba vachikunyepera mukati memusha iwe ropa rako iwewe ndiri mukati meZimbabwe rinori rozinzwa ndikupanzwa sekuru ndotaura nemazita ndotaura nemazita rinonzi zita remunhu akafa wamainitaura musi uya kuti akazovikwa patanizim ndindiudza zita racho muona mwana akomana arume zvamunoitanga unoziva here kuti uri mwana wemutungamiri wenyika ndakanzwa sekudaro unozviziva ndinoziva asi toti ndakanzwa sekudaro nekuti pandakatangawo kuzviziva ndakatozviziva ndatonzwawo ini ndiri pano ndiri kutaura kuti iwewe mwana iwewe uri mwana wemutungamiriri wenyika urozinzwa ndikupanzwa iwe uri mwana wemutungamiriri wenyika nyangwe dai aive mupenyu ndaimubvunza nyaya idzo dzaiziva ndakukumbuka manje nyangwe dai aive mupenyu ndaimubvunza nyaya iyoyo anodini nyaya iyi anoiziva haina kuitika nhasi yakaitika kare ine makore nemakore asika varume zvavanoita mwanangu zvinhu zvandiri kutaura vanhava dai baba vako vanga vari vapenyu ava ndovadaitongesa vagara chivabvunza kana kuvaendera ikukunda yenu ndinoti nyaya yamuizivi here tiwa makambotipesererwa munokuziva kuti makasiya maitei une ropa reumambo vazinzareushe ndikupanzwa sekuru iwe uri mwana wamugabe ndunzandudare ndikupanzwa sekuru iwe haunawo zvinzwa nemapenyu ndakazvinzwa nemapenyu wakamboenda here kunotariswa ngazi nevana vacho ambokantariswa here ropa nevana vacho kana nehama dzacho ava vana vacho vakaramba toti anonzi pachirungu vanoti loya ravo raimirira gweta ravo rakaramba kuti ava vauyi kunotariswa ropa pamwe chete newe asi ndakaenda nevehukama
ropa rikanobuda richitaurwa kuti 99.9987 zvinoreva kuti iropa rimwe chete. ati uyu mwana wani Zvimwe zvapesa here nezvataurwa naChangamire zviri kupesana hazvisi kupesana zviri kupesana hazvisi kupesana. kana dai wanga usiri mwana wacho inini panapa ndinotoudza vamwe kuti mwana haasi wakufa. Pano pandikiri pana vazhinji vaninoudza kuti mwana uyu haasi wakufa, mwana uyu haasi wakufa, mwana uyu haasi wakufa. Iwe ndakuudza kuti uri mwana waMugabe ndizvonataura. uya pamunda wandotsamwa kuti sindisina Uri mwana waMugabe iwewe. Ndapanzwa Baba wako ndo vanoziva kuti vaidziva mbasi ndatiri kwe kwavaenda iko kuti atiriko. taisa vako Ndinongokuudza kuti uri mwana waMugabe iwe. Zvekuti baba vako dai vanga vari vapenyu izvezvi dai vanga vari vapenyu vachidzimirira nyanza vaidzimiririra. Ana Shumba ndo zvatinoita akati neuyanga akwazvo uyanga uka waidzimirira nyaya dzavo. asi chinenge chiri chokwadi. ndinyepa aiwa chinenge chiri chokwadi. iwe mwana iwe yopeyakuyakwira chokwadi ndine zvakawanda zvanechida kutsanangura ipapa. chinenge chiri chokwadi chemazvokwadi. Uchaziva zvizhinji ako wazvinzwa, uchaziva zvizhinji. Indonzi kariko kagumi nemusoro muriwo ndoidzimbawe uchaziva zvizhinji ndichakutsanangurira. Ndani kuti hauzivi chero kune madzitateguru ako kana kuna ana Changamire wako wakuzivi. ichokwadi Urikuzvinzwa ichokwadi hauna zivo ichokwadi asi ndoiziva. Kwaedza nguva mwanangu mati madzokorodza paya mati mazwa anga achitaura anga achiti mati akaenda kundorwa ngazi izhinzi zvinzi pazvinonoongororwa hapana chikamu chidiki ndechekwaamai, chikamu chihombe ndechekwababa, zvichireva kuti ukamu chihombe igushungu mwana weuku. wandirwa ngazi nana ndakanotorwa ngazi nemuzukuru mwana watete, asi pane paropa racho pamatorero avaita vaitora ropa raamai vake iye nekuti amai vake ndiwo hanzvadzi yababa, tora vakatora vachiita kuti vafananidze neropa rangu inini rababa vangu inini. Saka ropa rangu inini paitorwa pachinzi rababa remuzukuru potorwa raamai vake ndiwo raifananidzwa kuti rionekwe kuti rinonofanana here. Ndo pakabuda vachiratidza kuti iye ropa raamai vake ndiwo rimwe chete nerababa vangu, ndiwo riri kunzi rakangofanana ropa iro. haiwa ndo zvanakutsanangurira kuti ndokudzinza kwako mwanangu. Handinotenda sekuru, ndokudzinza rako chairo chairo. ndinotenda sekuru. Unoziva ndakutarisa sekunzi ndiri kuona zvinhu zvakawandisa. Ndiri kuona zvinhu zvakawandisa ipapapa. Ndokudzinza rako ikoko. Ndinotenda sekuru. Ndokudzinza rako. Ndimi wari wehondo kai. Hongu. Ndimi makadzirwa. Hongu. Tisu. Chokwadi. Kuti nyika yetu wana rusununguko ndimi. Makadzirwa. Hongu Iwe icho. wakaenda kuhonderi udaira kuti. Ndikureva. Baba wako ndo wakaenda kuhonderi. Ndikureva pakuti iniwo kuhondo ikoko ndo kwandakazvarirwa.
saka ndinenge ndangoti vanhu chero namanje vanongoti ndimi makarwa hondo kana vamunangagwa patakavaona vakangoti imi vana vakazvarirwa kuhondo ndimi magamba acho nokuti manga musingakwanisi kutisa saka kuhondo ndo kwakaitika zvinei vari kuti kuhondo ndopakabuda nyaya idzi ndopakabuda nyaya idzi kuhondoko ndopadzakaitikira ndokwadzakaitikira vakuya nemwana nemusoro yemwana aya ibasa saka toti baba ava vane vana vanganizve ndichaziva kana kuti vangani uchaziva kupa mavasati vapera hayo akumusha patakaenda pavakashaya pane vakauya atanga takati wandei asi mumwe hake akazonzi ndikurukure naye paakauya ndakasangana naye kwababa munini kwababa munini kwakariga mombeko ndikasangana naye ikoko asi dambudziko raakazoita haminoti chii chakazoitika kuti nhamba dzake ndikagumisira ndisina asi akanga anzi apota achitaura neni haana kuzomboita se haana kuzombotaura neni kuburikidza nekuti akaona unge nokuti akanzi iwe pota uchitaura neuyu nekuti iwewe ndiwe nyaya yako iyo ndiwe wanga usati wazikanwa kumusha kwazvimba zvino uyu anotozikanwa saka iwe kuti umuti uri kuda kumutora uchienda naye kunoti unoti muzikanwe muri pamwe chete hazvibudi iwewe unofamba pachako asi iwewe kutaura neuyu muchionesana achikudzwa kuti enda unoona nhingi enda unoona nhingi enda unoona nhingi ndozvamunofanira kuti ndozvaakaudzwa nababa munini vaye paakaudzwa izvozvo mani anenge akabva kubva ipapo haana kuzombotaura kana kundifonera kana kunditsvaga kana kutaura neni hama asi nhasi wakusikana hongu ndagutsikana zvakabuda kwawakaenda zvinotorwa ngazi yako mutorwa ropa pandakuudza kuti uri mwana wanhingi wanga wanditsanangurira here kuti uyu wakanotorwa ngazi ndanganisina pawazonditsanangurira iwe kuti ropa rakabuda rakafanana nehanzvadzi yavo maropa akaita matatu kai akaita matatu rinoti rehanzvadzi yavo ndo raibva pamwana wehanzvadzi mwana wehanzvadzi ndiye aitorwa rehanzvadzi yavo ini ndichitorwawo rababa vangu saka maropa aya anoita mairi anonge achiratidza kuti iro ropa rehanzvadzi iyo neropa rabuda rakafanana chidimbo chishoma chisipo ndechekwamai chekwamai chinoda kuwanda sei hachiwandi ndomuridzi weropa chishoma chidiki ichocho zvekwamai asi chikuru ichi ndo chinoratidza kuti dzinza ndeiri amini munova nemubvunzo iri panjaya yanhasi hanzi mune here chekubvunzo sekuru panyaya yatatsanangurirana pano kana kuti pane zvavasiyawo zvamanga muchida kunzwa muvabvunza handina chekubvunza nokuti pamatsananguriro avaita ndizvozvo zvandakatangawo kunzwa chero nevarwi vehondo vaive nababa vacho vaingotsanangurawo matsanangurirwo ayo zvaiitwawo nehanzvadzi yavo baba vacho pamwe chete nemwana wehanzvadzi yacho aive nababa vacho kuhondo ndo matsananguriro aaita zvinotendwa tarisa iyi badzi hazvidi upomeo unganzi unoona uropa nevanhu vauda kuramba zvinhu zvisiri zvako zvinhu zvako unouraiwa nezvake mani murumo unouraiwa nevanhu vauramba zvinhu zvako Robert
Hamunotone mazuva here ekupirira unasimba. Ila ndinawo muzukuru wandakasangana naye mumbasa rangu imomo ndokutaura nyaya yake kuti inini ndakazvarirwa kuhondo ndiri mwana wakwaGushungu asi pane kuramba kuti ndiri mwana waikoko kune dzimwe hama dzimwe dziri kuti ndiri waikoko zviri kutsigirwa nevakamwe vakanga vari kuhondo kuti ndiri mwana waikoko asi ndeitawo sei ndakati inini hapana chandinoona zvandingatokwanisa kuita ndekuti kukutorawo ndoenda newe kumasvikiro unovheneka. Chandingangokumbira ndechekuti zvinenge zvabuda ikoko gamuchira, zvichabuda uchinzi uri wakwaGushungu gamuchira, zvichabuda uchinzi hausi wakwaGushungu, zvichidai watoisa pfungwa dzako neraramo yako kudzinza rekwani rekwaGushungu. Kana wanzi hausi saka zvabuda munomu mati kune vamwe vari kuramba rekwaGushungu vari kuramba kuti mwana uyu asiri kwaGushungu. Ndinokutaurirai kuti aina amai vangu vanoira shaka, mwana ndiri kwaGushungu naamai vangu vanoira shaka anoramba kuti mwana asiri kwaGushungu ngavadzokorudze futi kuita zvavakaita izvozvo. Mwana ndiwe kwaGushungu asi agura kawo achada kuchengetwero murume mukuru kawo waakuzviitira akaiwe mwana chiri kudiwa ihama nekuti hauna hama. Kana iwewo uchitambira kwako wega usiri mukati memusha wako nedzimwe mhemba uzivi kuti zinobva kupi nekuziva dzinza. Ziva dzinza rako. Hakuna munhu anorarama kunze kwomusha asingazivi dzinza rake kuti ndeiri. Uri kuzvinzwa? Ndinozvitaura kainiko zvino. Ndozvandiri kukuudza izvozvo kuti uri mwana wekwaGushungu anenge azviramba kana munomuda ngavapindi. Ndakavamirira atozvitaurira ndapedza. Mwana ndiwe Gushungu ndapedza, mwana ndiwe Mugabe ndapedza. Hatiziyi dzaiitawo baba wacho kuti waidzifambisawo sei murongwa wawo vanoziva sevanhu vevarume. Hauzivi zvazvinozofamba zvakaita izvoro parakatorwa rikaonekwa rakafanana neravo. Ini ndasvikawo pano ndiri kuti iwe uri mwana wekwakati. Ndakati ropa nini tavaviri mukupupura nyaya iyoyo. Saka munhu achazopikisa hatichazivi kuti ani. Ane zivo yake. Ane zivo yake. Neiri pano. Totosirai kuna Gushungu kuti pane here mibvunzo yavari kudo kuna Changamire. Mibvunzo handina mibvunzo asi kutongoti mungamiro dzemafambiro ekuti mukufambawo kwangu pamwechetewo nezvimwewo zvandinenge ndichizviitirawo semunhu anonge achishava-shavawo nekuitawo zvinhu zvinoraramisawo mhuri yangu. Ndozvandingatokumbira kuti ndigone kunge ndichivhurirwawo makwara vaitozviziva kuti ndiriko. Saka vanogona kutora divi revezvematongerwo enyika vanenge vabhadharwa mari kunzi munhigirikini miitai kuti haasi. Zvino ivo vakatora divi iroro inini zvakureva kuti zvavakanga vakambovimbisa kuti vachange vachigona kunge vachishandawo neni vachigona kundiwanisawo kana chigaro chekuti chinenge chinewo chimiro chiri nani kana pavanogona kuita kuti ndinge ndichishanda ndini. Ndinenge ndichingokumbirawo kuti ivo asekuru vakwanise kunge vachivhura makwara akaita saiwayo. Pari zvino mwanangu wotokumbira kwavari, imbokumbira kwavari zvaunoda kuna sekuru vacho kwavari vanhu vari kutaura nezvavo. Zvionekwa ndinotenda. Kumbira zvavari kuda kwavari. Ndinotenda ndichaita saizvozvo. Aiwa tambo. aiwa rapitwa zvakanaka. Ranzwikwa. Tichitendawo Changamire nemabatiro avariita, tichitendawo to Zim News Bet TV. Pandaubvunza mubvunzo 1 unoda
answer inoti hongu kana kuti kwete, yes kana kuti no, tichipinda munyaya yedu yanhasi. Muri mwana here wa the former and late President Robert Gabriel Mugabe? Hongu. Mwana ari mwana wemunin'ina, ari mwana wemukoma, kana kuti mwana wavo Nyakutumbura? Ndiri mwana wavo Nyakutumbura. Born 20 April 1977. Okay. Pachimoyo. Saka ivo baba vaive pavaive ikoko vaive nehama dzavo dzavaive nadzo ikoko dzinoziva mafambiro azvakaita. Ini kungotiwo semunhu akazokura asina toti ini ndoti asina mubereki nenyaya yekuti baba vangu inanhambo handina kumbogara navo, ndaigara naamai. Baba vana vaMugabe? Ndaigara naamai. Asi ndichigara naamai, ivo amai vacho vakashayawo ndichiri mwana wechikoro, ndichiri mwana mudiki zvekuti dzimwe information kumwana dzinenge zisati dzakukwanisa kunge dzichitaurika kumwana kana kuti kubuda kuti zvakamira zvakadai nekuti unenge unguriwo mwana akachengeteka pane vamwe vanawo vanenge varipo, toti semuzukuru. Nekuti munenge muri mumusha maamai maunenge uchigara. Saka semuzukuru pamwe hausiri wega muzukuru arimo mumba, mune vamwe vazukuru, kozoitawo vana vemumusha imomo nekuti amai vangu vanenge vasiri mwana wega imomo, mune hanzvadzi dzavo, mune vanin'ina vavo. Saka munenge muri vanhu vanogara as a family zvekuti pazera racho raunenge uinaro iwo kana paine zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurika zvinogona kunge zvichitaurika but it will be more secret than kuti zvinove publicized because of your age. Panguva ichoyo handina chandakanga ndakazoziva ndatoti kurei. Saka vanoti amai venyu the late vakaenda kunorwa hondo? Amai vangu inini mataurirwo azvinoitwa kana kutoti according to the information yandinayo kusvika pari nhasi, amai vangu inini vakaenda kunorwa hondo zvechokwadi. Manga muri muna 1976, somewhere there, beginning of 1976. Then ininiwo ndakazozvarwawo 1977 pachimoyo, vanoti paparire nyatwa yekuchimoyo ikoko. Kunyange zvazvo anoti akagara neni wacho pari zvino akashaya, asi mwana wehanzvadzi yavaMugabe chaiyo, toti last born yemba mavaMugabe, mwana wake musikana ndiye akagara neni. Iye anotiwo panguva yaakazonge anewo pamiri pakewo akunosunungukawo wake mwana, ndo panguva yaakazonge akusiyana neni. Inini ndinonziwo ndakazenge ndakunogara kunonzi kuOsibisa naComrade Faye Chungu. Ndo vakazenge maziviro andoita Comrade Faye Chungu vanonzi vakanga vasingachengete inini chete specifically ayo, but vanonzi ivoka vakanga vari in charge nevana vakazvarirwa kuhondo pachimoyo ipa, but ivo vari pane another base rainzi Osibisa rinenge richinzi ndo rinochengetwa vana chete, mainfants. Saka ivo Comrade Faye Chungu vanonzi idzi information dzekuno, vanonziwo vane wavo mwana wavakaitawo ipapo ainzi Chipo. Saka Chipo uya neniniwo nevamwe takakurira ipapo. Ndisingazoziye uyu akazosunungukwa nemuzukuru wangu, because iye akazosunungukwa later anenge wekunana December 1978.
ehe saka munoona kuti pane difference yetongoti gore nehafu ndakandatoka munhu kakutoti zivi kakutojamba jambawo kachiitawo zvakanenge achiita asi vana vese manzwiro andakaita nokuti haisi information yangu yekuti ndinoziva kuti asi manzwiro andakaita ndekuti vana vese ndokwavaichengetwa kwaComrade Fechung kuOCBISA ikoko then vana handizozive matorerwo andakazoitwawo naamai vangu kana kuti mafambiro atakazoita asi chandinoziva ndechekuti ndine nguva yandakati tichipinda munomu vanonzi vakapfuura nekuchifu kumanyene kuAssembly Point saka vabva paAssembly Point vakabva vananga straight kumusha kwavo kwaamai vangu ndekwaMutare kwaHonde right saka vananga kwaHonde kuya vanonzi amai vangu inini vaka vasingade kuti ndizikanwe saka vakanditora vakanondiendesawo kuna tete vavo hanzvadzi yababa vavo vakanoti mwana uyu tete vaya vakanzi mwana uyu kana paine anobvunza munoti mwana ndewenyu saka tete vaya inini ndinongovati tete Jeni semataurirwo azvaingoitwawo kungonzi Tondera yakambonogara kwatete Jeni uko saka tete Jeni vaya pavakagara nenini vakazonoita zveya zvekuti inini munoona 1977 kusvika 1980 towards independence handitika pane period yekuti tongoti 2.5 years somewhere there handiti unenge wa munhu hautokwanisa kutaura saka ndinonzi manje ndakanga ndichitaura manje chiMoscan saka ndaibva ndatanga kuchemera pawo manje kuti ndoda pawo saka paya tete vaya kuti vachirambe vachiti mwana wangu uyu manje mwana uyu haasi kutaura chimanyika manje chavo cheche ari kutaura chiMoscan manje pakabva pavaremera ndo zvakakonzera kuti tete vaya vabva vataura nana baba vamai vangu kuti uyu munhu ndaite se ndatore mwana wake uyu mwana uyu ndadzokere kuna mai vake handikwanisi kuti ndakundikana saka ndokuzodzokera kwandakaita mumaoko amai vangu vachizonditoresawo mabirth certificate birth certificate rangu rarakadhindwa 1984 ndopandakazotoreswa remuzita maamai vangu ndo yanga yanyaya yekuti ndichiita zvekuenda kuchikoro saka ndakandiri muno muHarare ndichigara pano paGlenorap amai vangu vanga vanemba kuGlenview saka toti ndaigara kuGlenview asi manje senhau yekuti kuGlenora ndokumba kwaamai vangu kwabereki saka inini ndine part yandakadzidza kuGlenview right asi ndichibva ndazotransferiwa toti primary yangu iyo ndakazopedzisira futi ndakuGlenora grade 6 negrade 7 ndakazonopedzisira kuShiredenga primary kuGlenora then from there secondary yangu ndakaitira futi kuGlenora ikoko asi amai vangu vakashaya it was a tender age zvayo but vakashaya ndaform 1 saka ndakazosara hangu ndopedzisa zvana form 2 form 3 form 4 but myself immediately
after ndapedza chikoro changu, that was 1996. Kunana 1997 ikoko ndandiri munhu wekuti in my blood ndakangogara ndiri totally politically motivated. Okay. Saka I had to join within the ranks the youth league. ZANU-PF. From there, I'm a very known person. Okay. Especially if you come to system yepa ZANU-PF headquarters, per province, also because I was at district level. Then until today, I'm also still at the district level. I never rose up politically. Okay. Maybe I may say because the dimension politics of today yakatisiane nedzekudara, because dzekudara if you are determined, you could rise up. But dzemazuano ndedzekuti if you have got money, you can rise up. Saka inini, since I was a person who had no parents, I had to keep myself. I cannot say I had no opportunity to rise, but myself, I had to keep myself at low levels at low political levels. Ndangogara ndiri a district official. Okay. Yeah, that was my position from way back. If you go to Glenview 1, you search my records zangu na chairman Shinya, you see that from way back 1997, I was in the youth league, yes, ZANU-PF at district level. Okay. Then kuzosvikawo ndaita main wing, but at one time ndati kurei ndakazenge nda muHarare Central. Okay. Pane patime pandakanga nda establisha malinks background yangu kuti inini vaMugabe is my father. Then after ipapo there had been some arrangements dzakaitwa dzekuti ndakanga ndakugara mu city center. Okay. Saka I had also to be part of the district reHarare Central too. And twakume akati makugara mu city center. Amai vachiri vapenyu semwana wese makambovabvunza here kuti baba vangu ndiani? Yeah, izvozvo I don't want to lie to you. Ndanga ndasvika that age yekuti I could be able to sit down with my mother and ask. In fact, izvozvo zvacho zvekutoti nini I have got no father. Such an information yanga isiri much into myself. Okay. Because my mother was a person wekuti vaive munhu wekuti she is one of the people vakatanga kucrossa kuenda kunana South Africa vachinouya nemamachines. Okay. Sewing machines. I have got pictures. Okay. Photos avo ndinawo. Even on my phone I keep them. Okay. Saka vaive vari mukasvika kuGlenview kwa pamba pavo chaipo kuna 14 Crescent. Munonzwa vanhu vari mutori imomo vakakurira vanokuudza kuti no, amai vavo vanga vari munhu wekuti she was an entrepreneur. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani. Sekuvimisa kwatakaita tinavo Mukoma Tonderai Mayeka, Mukoma Tonderai Mugabe. Takakupai part 1 apo vakanga vachitaura kubva pavakazvarwa, upenyu hwavo hwavakararama, uyewo zvakare nepese pavakaedza napo kuti vave vanozivikanwa kuti aiwa
uyu iropa rekwedu, masanganiro avakaita naThe late President Robert Mugabe kuburikidza naTete Bridget. Nhasi nyaya yatiri kutaura nezvayo inyaya yemadna to prove kuti uyu murume uyu watigere naye pano zvechokwadi here munhu wekwa Mugabe, mwana wekwa Mugabe, ndewe kuGushungu clan. Hama dzimwe dzati tinoda kuenda naye kumadna. Saka because dzimwe hama dzakagara chizi I want to say aive neni kuhondo, aive neconfidence because zvinhu zvakaitika aripo. Right, ende akatombogara neni. Saka iye ndiye akagara kuti aiwa ini ndiri prepared kana uyu umwe futi mwana wabamunini aive neconfidence kuti aiwa isu takazvinzwa kare zvinhu zvakataurwa kudhara. Now me as an old son of the family ndinozviziva, saka I'm prepared to go naye kumadna. Right, but now zvaitika ndezvoti kuti tiende inini nemwana wababa munini nemwana watete uya macharges acho aiwandisa. So malawyers ndo akati no, you can take one person from these two, unogona kuenda nemwana wababa munini kana kuenda nemwana watete, but now mwana watete ane advantage yekuti ukaenda nemwana wababa muninika kana maamukoti ava futi vanogona kunoagiwa kuti saka mwana wekwa Mugabe ka but iyeyu ka uyu baba wake kandiva muridzi weiyeyu wemwana uyu saka ko kana baba wake variwo vakapinda saka now the best way ndekuti you must inquire first from the institutes dzinoita zvemadna kuti is it possible kuti munhu anoenda ada kuziva kuti klani yababa vake ndiyo here, iye ada kuziva nezvababa vake, anokwanisa here kuenda nemwana wehanzvadzi yababa vake. Vataenda takatanga kuenda nekwaTinashe Mugabe tichinobvunza kuya kuti is it possible. KwaTinashe Mugabe vakanoti it's very possible because chinoitika ipapo ndechekuti pane anonzi ma-Y chromosomes nema-X chromosomes. Ma-X chromosomes ndo anorepresenta blood ramai, ma-Y chromosomes ndo anorepresenta blood rababa. Saka it's very very possible kuti uyuyu anotorwa ma-X chromosomes ake which is blood ramai vake, and uyu otorwa ma-Y chromosomes ake which is blood rababa vake. Zvinhu izvo zvinongodzoka kunoratidza kuti vanhu ivavo because ropa raamai veuyu ndo futi ropa rababa veuyu, saka zvinongodzoka kuratidza kuti vanhu vakabva pafamily one. Saka now ndo pakanzi nema-lawyers right, kana if it is possible it is best you go nemwana watete because mwana watete ihanzvadzisikana, haizokilemwe kunzi zvazvabuda ropa richinzi ndiro ratete ivavo, saka kana riri ratete ivavo ndo muridzi wemwana handimaona nekuti mukadzi. Saka ndo maitiro azvakaita mai takabva tazoenda kupi kuma DNA test kuya nemwana watete. Then zvanoitwa asi though takazoendawo hedu ku different institute yemadna test because kwaTinashe Mugabe ka neikoko kwacho kwatakazoenda kwakazoita difference ye almost kuma $50. Saka uko kwakazove cheaper bichana than kwaTinashe Mugabe. Saka izvozvo zvomanje zvakaita kuti inini sezvo ndirini ndakandi bhadhara mari dzacho takabva taita opt kupi kwakachipa kwekwe, but though kunoendeswa madna kwacho kunogona kuri the same place because kuLondon kumwe chete ikoko. Saka then bvataisa masamples edu ikoko nemwana watete, saka munhu anoisa masamples ake muenvelope make ozvinyorera zita rake ofila fomu rake, uyu oisawo masembo ake muenvelope make ozvinyorera zita rake ofila fomu rake,
mosubmita zvinobva zvazoiswa mu1 is envelope manje since zviri zvevanhu 2 ivavo zvotonyorwa kuti muna nhingi nanhingi umu varoda kuziva kuti are we related saka paipai panobva panyorwa kunzi umwe wacho ari kunzi mwana watete umwe wacho ari kunzi mwana wehanzvadzi yani so that pakunotesta paipai vanoziva tikutesta chii saka panobva uyu anobva atestwa ma-x chromosomes uyu ma-y chromosomes zvoonekwa kuti zvakamira sei saka ndo maresults acho akanobuda manje iwayo ari 99.99%. Saka ndo mamiriro azvakanoita pamadna which means kuti everyone now saka achiuya maresults wapiwa tendera achibva wavhura envelope zvazvinoita manje panoya maresults paipai nokuti ivo vanoti ukada kuabvunza kuti nditaurirei kani kuti zvakamira sei havatenderwe kuudza munhu maresults ake ivo vanongoti maresults because munenge makasiya madetails enyu saka vanofonera uya akauya newe wakauya mese munofonerwa uyu pake anofonerwa iwe pako wofonerwa chiuyai maresults akaita se akabuda chinongozongoitika chete mapindamo chete it's shivering nekurova kwehana kuti wakomana here wakomana zvinezvi zvinhu zviyazviyaka handiti mazona but it happened kuti tapinda takabva tachinzi envelope yaLaurencia because chinenge chiri chishiti chakangofanana asi panenge paine zita remumwe nezita remumwe kuti uyu akatestwa nanhingi chete but nhingirini anenge zvakafanana inenge tongoti i2 copies munhu yake saka then mavhura paya uchidedera uchidedera kudai ndo paunochitanga kuchitaurirwa manje kunzi izvi zviri kureva zvakati apo neapo saka ivo vakati there are more than 15 loci elements in your cells dzinoindicata kuti zvese zviri kubuda zvakafanana saka vaingokombera vaisa rule up vobva vati handikuona kwaLaurencia kwaLaurencia kwatondera uku vachikombera saka pakanobuda only ndofunga panenge pairi chete pakabuda pachinosiyana zvimwe almost 15 zvanga zvakafanana saka izvozvo manje maratios iwayo tikazomaningirina ndo ari kubuda kuti 99.99 ndo zvavakataura then pane yavakati likelihood ratio vakatoti this likelihood ratio ndo yakatsanangurwa ichinzi likelihood ratio iri kurevera kuti vanhu ivavo vangangodaro vakafanana here because munogona kunge muri same blood muri vanhu vamwe chete but vanhu vakakuonai imi musina kufanana pazviso kana pachenyu musina kufanana zvokuti munhu anotoona muri vanhu vakasiyana but muri vanhu vesame family saka ndo pakanzi likelihood ratio kazhinji ukatoona iri above 10 ka inoreva kuti vanhu ivavo they are almost similar futi kana ukavaona they are almost similar saka zvitonzi ava iri more because yangu inini likelihood ratio inenge yanga iritori pa45 saka kureva kuti ningirini siblingship yacho iri kubuda iri 99.99% handitika then likelihood ratio yacho yekunzi mungangove muri vanhu makada kufanana ndo iri kunzi ukangoona iri above 10% zvinoreva kuti vanhu ivavo they are almost similar saka ndo iyo yangu inini yakauya iri pa45% kureva kuti we are not very far away from being similar again ndokutora maresults ako ndobva ndatora maresults angu mwana watete akati chiwa wakaenda naye mwana watete akati chi mabuda akati mwana wate sekuru nemuzukuru pakazobuda paine macelebrations we had to go kutombotonogara pasi because iye akatoti zvandibva ndafema because I was under pressure because munhu wekuti akanga achitukwa
kutoda kuti idzi from some angles munoziva zvakafanana ndinonzwa zvangu zvimwe zvakasiyana siyana mamwe mazita akawanda ndinodedzwa nawo especially nenyaya yekuti takazvarwa uhondo kuMozambique unenge uchitotaurwa unzi muda kuviga makarusha pano handimaona but munoziva zvinhu zvekunzwa ini senge nini handikwanisi kuvenga munhu on behalf of zvinhu zvekunzwa because it might be true it might be false mumwe munhu anogona kutotaura zvinhu zvisina kumbobvira zvataurwa oti vanga vachiti zvakati saka but zvinhuwo zvandenge ndingonzwa but I don't bother I don't mind ini chandongoda chinhu ndechekuti I need dai zvaibvira kungoti some things of that nature kune mamwe mafamilies hazvimbonyanye kubva zvanetsa manetsero akadai because zvinosovwa from a family perspective. Zim News TV. Tozoti kuzouya umwe wakazouya panapa uyu Karigamumbi unozi Karigamumbi ndikataura naye panapa chitaura naye iye Karigamumbi ona picture yangu panapa kati munhu ndinenge ndomuziva ndikati iwe uchimuzivira kupi kaza unenge Johnson ndikati Johnson wacho ndini Karigamumbi ndikati unomuzivira kupi iwe kanzi ndakasenza naye kumabhazu ndikati shuwa ndini ndini wacho kanzi ndikati kuzwa mfumba kanzi ndadawo ndiziwo nezve mwana wa ari kuzidiwa mukomongo ndo kuda kuti ndiziwe ndikati ini ndakatonzwawo naiye akunditaurira kuti ndo zvakataurwa zvisina ana chungu ameno zvemachungu izvi wanoziva nezvazvo ndikati eza kuti kutsvage uone kuti ungaona sei haanga achizvitsvagirawo zvake kuti aonana nevanhu vake uyu ndichionana naye uyu akatiko ini takasedza tese mabhazi iye akazochinjira ku5 brigade iye Karigamumbi ndoko akasichinjira kumabhazi kuya zvino toita sezi kanzi nyaya yenyu iri kuzikanwa saka inini manje ndikuda kuti ndinotaurire mudhara kutiko wamaika tavaona zvino wamaika zvatavaona handizivi kuti munoti kudii nazvo asi kuti ndimuone hapasi nyore nekuti shuwa kuti ndimuone ini ndopinda tribe futi inini pachezvangu kuti nditaure kuti uyu mwana waye nenyaya yaGrace uyu hamuzomuoni hamumuoni uyu ndiye uri kunitaurira pakudii kanzi hamufi mambomuona futi kana akazviziva because anenge akutira mashazi iwanawo ndikati zvinopoita sei because takaita 3 years tichida kuti tione iye achiti adwa kuona Mugabe 3 years achingotiko anotora leave rake muna December January kana December ipapo ndio paanotora leave rake saka ini chada kuonawo time yekuti ndiigere inini ndikangozikanwa chete kuti ndinofambisa nyaya ndinofambisa nyaya handizoonekwi saka inini ndichaedza kuti ndione kuti ndingambosvika sei kuti tione matauriro neya ngatawe tinga tichichairana mafoni kudzemara dzimwe nguva akazodzamara ani bloka futi nenyaya yekuti ndoti iwe zvinhu zvako zviri kufamba sei utaza kumuona sei mutaza kumuona sei gore rekutanga rechipiri rechitatu ndikati iwe 3 years manje uri kuti utadza kumuona mukoma wako
sei anzi zvese zvinopinda nekusaidi kwekuti nditaure naye chaicho zvaazviiti asi semukoma wangu ndichaedza kuti ndione kuti ndikadi ndikataura naye sei ati ndingorindira kwazosvikira kuti iko apa warwara wadi wasvikira wazotorerwa apa newakaitawo basa rawa koiwe kota papi ye ndiri kuedza pandine asi zvinhu zvangu zviri kuramba zvichingodi handina time yekuti ndinoedza kuedza kuti edzai kuti ndipei time tokupa time uyo munhu atorerwa wasvikira kufa futi zvaafa apa toita sei afa kawo iwe wakonga uchitonomona 3 years uriwa kuti nditi kudiwo manjeni tichaedza kutoona zvatingofamba tichingoita tichaitsvaga kuona kuti zvingafamba sei ndezi ndomafambira zvoita izvo kakuti mwana wonotaura kuti ini ndiri kufambisa zvinhu zvangu zvakadai zvakanaka ifamba chiri kungori tongozwa zvaakumbobuda mupepa umu zvakungobuda mupepa ini hapana zvandingamboitei ndikati inini ko Leo ari kufamba sei kuLeo zvinofamba sei Leo handisati ndamuona asi ndakambomuona pamariro apa zvino time yacho yanga isiriyo yekuti ndiedze kumubvunza wakuti iwe nyaya iyi unoizivawo here zvino zvisati zvanyatso kufambawo patakatamboonana kumariro kuno muno muGlenora muno zvino zvikwa zvangu kupera zvakadaro saka ndomamirira zvaita izvi tichidzokera kumashure iye ude paakadzoka kuhondo makamona chani mwana ndizvozvo imimi hapana musi wakakutaurira kuti baba vemwana uyu ndini haana kumbonditaurira ini ndakazotonzwa nemwana ini akunitaurira mwana kuti ndanzi ndiri mwana womugana uyu mwana haana kumbonditaurira kawa kuhanzvadzi yangu kwawakasvikira wachimbogadzikwawo haina mbotaurirwawo nezvayo futi haana kumbozombotaura nezvazvo ko zvinofamba sei kuti zvinhu zvisvikire pakadai ndizvo watoti ndiri wozotaura zvavo zvokuti ndakaenda kunotorwa madna zvapruvwa kuti iko ndiri weiko ndikati hapana zvandingamboita tikaenda naye uye wacho muzukuru waMugaberi kana kuti chii anozi kana kuti Bridget wacho handizivi yanzvadzi takaenda naye uko kwaMudede uko takapinda nekwamudede tichinobvunzwa nezvazvo izvi zvekuti iko zviri kufamba sei sei kukabva kwanzi iko uyu wekwamudede wanga wachiti iko ndiwo wakabvunza manje iwo wekwamudede wachibvunzayo kuti iko iwe Leo anozviziva here izvo iwe ini ndanga ndiri kuhondo ndindoziva nezvemwana Leo haana kuenda kuhondo muchaire foni zvakaita kuti iko ruzha rwakaitwa mumaofisi muya maofisi akaita zvokutovharwa achipenga akati muri kusaidha uyu wamuri kusaidhira uyu mwana wake uyu inini ndanga ndiri kuhondo ndinoziva nezvake mwana uyu ndinoziva nezvemwana uyu zvokuti taitomutengera hembe ndisu zvino ndakazochicha maondozuva zvaakafa mufuti iye wacho iyo asi mamudede macho imo maofisi akavharwa achipenga iyeyo achiti muri kuda kudzivirira uyu mwana wake uyu tingatanzi isusu manje ipapo ukanzi iko wakazoti zvamunoita ndezvekuti iko ivi muzobva panapa
moenda kwazvimba. Okay. Maenda kwazvimba munotaura nyaya yenyu kuti tizochinje zvinhu zvese izvi zvinenge zvabva kwazvimba. Okay. Katawana Zuru uko kwatinoenda uko kwazvimba uko zvinoenda hazvingosviki kungozi bvu, hazvingozi bvu, tinotosvika isusu tomboona kwasabhuku zvoenda madanho kuti zvisvikire pane uyu munhu mukuru wekuti kungosvika zvekuti hapaite panotosvitsa pekuti hapaite pekuti tione masvikiro acho, hatina masvikiro acho, zvinoda kuenda stage sei. For these and more stories, tune into Zim News Bet TV. Tochina panyaya ya Mukoma Tonderai. Makatanga kuzivana rini? Mukoma Tonderai first time kuti ndivazive takamboonana ku Eastleigh. Taonana ku Eastleigh takada kuita ka friend ndisati ndaziva kuti mwana wa president andiri muri kuona. Saka nyaya ya Mukoma Tonderai tange iri kungovigwa sokuti akatadza kuende pacho baigara akandinongedzera pakona pa saka haana kuzobatika ndobva tazogara tazoita imwe meeting ndofunga some years later ndobva atondiziva zvikanza osi mwana waMadimuzere ndini koyo ndatikanza takamboonana kuIsli so ndini Tonderai handisi munzwa pandakazonzwa kuti ndiye Tonderai ndakabva ndamuziva because panguva yacho takasangana kuIsli ikoko nyaya idzo dzakambotaurika futi pane vamwe comrade ndakukanganwa zita ravo but vainwira painzi paRed Fox nana Mudhara vanhu vaive kuti vaiti vakanwa zvinhu zvavo zvaive zvesecret but vakanwa maigona kuitawo mukana wekunzwawo zvavanenge vachitaura kana vakanwa because taitofafarira kana vakanwa than vari sober because kana vari sober those people were dangerous vanga vane pfungwa dzemuhondo ende vanga vari madisciplinarians akaomarara ekuti maroyerwo ataitwa soka wangotadza chimwe vaida discipline ende discipline yaikosheswa saka mentality yavanga vanayo yekuti ukatadza discipline unogona kubhombesa vanhu haina kupera muhondo saka vaiti nyange uri mumba iwe ukatadza discipline unogona saka tairohwa nezvimatanda zvakaita fanika izvizvi ndo zvatairohwa nazvo tainzi ukanzi prone position take within 5 seconds unofanira kunge watorara nedumbu wakazviexposa kurohwa kunogara kunoku saka waiti ukauzwa kuti uri kurohwa 10 hard stroke haufanira kuti waitoziva kuti ukatoisa maoko oku unototyoka saka waifanira kutoshingirira kudzirohwa saka mitemo yavo manje ainzi kana pane vaenzi haufanira kutambira kure ende haufanira kutambira padhuze saka ukazvinzwa izvozvo ndiwaufanira kuziva proximity iri kutaurwa kunzi iwe haufanira kuenda kure because unoda kutumwa pakanzi panofanira kutumwa but haufanira kuve padhuze pekuti unoanoya vaenzi kana kunzwa futi nyaya dzavari kuita sei dzavari kutaura saka isusu takakura tiri vanhu vane discipline dzekuti vanhu vaigaya kuti vanhu ava vakatopusa nenyaya yekuti discipline yaonenge haudi noise nevanhu because unoziva kuti ndikangoita noise nevanhu ndikaonekwa chete unoitwa zvakaomarara kana mari chaiyo mumba haisambovigwa mari mumba tiri kuziva nguva dzacho idzodzo idzo vaiuya mari dzaiuya dziri maenvelopes so dzaingoiswa mumba yongokandwa vakasaziva kuti kune envelope yemari iri mumba imomo ndiwaiti waiuchidza kuti kune envelope yamakasiya yemari ikanzi yashota panenge pakaomarara saka zvinhu zvavaitaura waitoziva kuti zvinhu zvavaitaura ukangozvinzwa iwo isecret yako saka pakambotaurwa nyaya yaMukoma Tonde manje ava vaitaura navo vaitaura kuti utaura nhamo dzezvi kanzi waikona nhamo dzenyika Tonde saka ina nhauziva kuti ndiye Tonde uye watanga ndambosangana naye kupi kuIsli saka patakazosangana manje
achinitaura kuti ndiro iwe ndakuziva iwe. Ndikati unondizera kupi? Zvikanzi ausi mwana waMadimutsa here? Ndikati ndini, because isusu hedu our families vanga vari close. Like I said kuti mukatasa newspaper inofanira kunge iri Saturday 7 June 1996 or Sunday, but yanga iri musi wa7 mukasisa munozoona picture iyoyo yababa na vaMugabe vasati vapresident kuhondo. Then we can see how close those people were. So kuna former president na baba vangu vanhu vanga vari very close zvokuti vaigona kungofonera kunzi chitouya izvozvi kuState House, chitouya izvozvi kwakati, ndoda kuti undiitire zvakati, ndoda kuti undiitire zvakati. Saka vanhu vekuti they were actually friends zvokuti masecrets they would share. Andinoona saka inini ndakakwanisawo kuwanawo secret ipapo, but tauku paakazondiziva manje ini andisamuzivi. Zvikanzi yausi mwana waMadimutsa here? Ndikati ndini. Zvikanzi takambosangana pakadai. Ivo ndatozomusa ndikati ndiwe, ndandakutokanganwa because anga achinja, anga ane zvimwe zvivanga, ani murona zvira baba nezvira baba. Nguva yacho iyo anga asina anga asati ane zvivanga izvozvo. Ko zviri kufamba sei, urikuita sei? Zvikanzi shamwari zvinhu ndiringokiyakiya. Aona iwo urikuita sei? Ndikati uri kuona organization inonzi Zimbabwe Heroes Dependency Forum ndiyo yandiri kucheya so. But tiri kuda spokesperson. Uri kuda here? Akati ndiri kuda. For these and more stories, tune into Zim News Bet TV. Mukomatonti, judgment yabuda isiri favorable kwamuri. What's the best way forward for you? Plan yenyu iri kuti chi? What is the next move? Ndekuti vanhu havasi kuda kuita open up with me kana kutombokwanisa kutaura because munoziva zvinhu zvinoinvolva upfumi nemari. Some people vanenge vachingoti it's our benefit, ndezvedu, haiwe hatidi kunzwa. Saka ndo zvavari, they always fight. But ininika I should proceed and challenge the matter. Okay. I must proceed and challenge the judgment. Since now, at least on that judgment, chero vaita brush aside every evidence, but they indicated that he belongs to the family. That's point number one. Then point number two, they indicated that a child born out of wedlock, they mentioned about that, which means that if you are talking about out of wedlock, it means that you are also accepting that he is the child. But the only reason why you don't want him close, it's because he is born out of wedlock. Right. Then point number three, they mentioned that what can he be given when everything has been exhausted. So there's nothing he can be given. So all those bases are the reason why they had to brush aside every evidence that we had, including kuti vati hapana need yekuti tidzoke tiite condonation, tidzoke kureview, because it is because once they had to condone, it means that they had to also review. So they had to try by all means to block that condonation, which simply means that there will be no review of the estate. Yes. So I'm going to challenge the matter. I'm going to challenge the matter. I must reach the highest stage so that what I want is to expose whoever that look at what these guys are capable of doing. And this, you cannot say, kana makanzwa kuti kune huku inonzi huku inodya mazai ayo, and kana kujobora tunhiyo twayo twazvara tuya tujobora twofa. And this is exactly the same scenario, because really a person who was born in the liberation struggle, and the judge who is appointed does not even consider assessing the circumstances upon these children were born.
anongouya ungototanga kungototonga kuti hatidi kunzwa nezvemunhu akadaro chichi. Zvimwe zvacho ka ndozve zvine zvakutaurwa nevamonzi aiyo jaji uyu otherwise ka majaji ayafanika echikadzi ka pamwe varume vacho vanenge vainewo vana kunze uku saka anenge akutomeka sure kuti tikangodzimara tangoti uyu ndiye ka takutoita kuti vauyewo saka hatidi handimazvona. What is your last message to the Mugabe family now that legally it has come out the other way? It has been ruled the other way. Chiripo inini message yangu to the Mugabe family ndechekuti no matter what judgment harisi riro ropa ka. Judgment it's not blood. Judgment chinhu bepa chiri kunyorwa neumwe munhu ane his or her own opinion, because those are opinions from a person who is said to have gone to school to study law and maybe appointed as a judge, and that person has got an opinion and that opinion might be against another person. So the fact that a judge has gone against me does not mean that I'm not a Robert Mugabe's son. I still remain a Robert Mugabe's son, because what drives me, it's the blood. This is not a paper which is in my veins. It's not a paper or a document that the judge wrote. The judge wrote a document on a paper, but that document is not anything inside my blood. That document is just a piece of paper. And to some extent, especially when a person tries to show that he or she is outrightly a player in that judgment, I say it's a piece of trash. And all right, on a lighter note, if you are to die and meet Robert Mugabe, either in heaven or in hell, what will you say to him? He remains my father. I've got no bad feelings against my father. And what happened, myself personally, I understand his situation as a leader. Because like right now, we are trying to say a child who was born in the liberation struggle is now coming to say Baba Mnangagwa is my father. Right. It depends with the way he treats the issue, but still that does not mean the child is wrong or the father is wrong. Because my position, my position, if you are born outside wedlock here of a leader of that caliber, pane mathreats anenge aripo ekuti zvinhu izvozvo mumwe munhu anogona kubvunza kuti haasi asina kuzodai haasi asina kuzodai because munhu iye haasi in my shoes saka haatozive kuti it's not easy. It's not as easy as cutting margarine with a hot knife. It's a difficult scenario. It was not even easy to go. He did not been Tete Bridget kuti vakwanise kusvika neni futi padhuze nawo ndaisambofa ndakasvika futi padhuze nawo and otherwise pandaitozobatwa pamwe because vanenge vasina mbvera vandiona vaitogona kusatowitnessa kuti mwana ndewangu and it was going to be hell for me. But now if I die like you said and meet him in heaven or meet him in hell, and I will just shake hands with him, but tell him that remember you left some greedy guys down there. That is what I will tell you. Mkubwa 20. Ayo, ndafara kutora nini. Ndisana tika on letter note. Alma ndisika. Ndisika. Ayo, Mkubwa 20 ndafara nekutaura nini. Kune vamwe who might want to help you. Zvida kuti kana uchida kuti yatite project kana kuti tite zvakati zvinovandudza upenyu hwenyu. Are you prepared to meet those guys if they are genuinely? Inini, I'm an open person.
I like business venturing. It's a good thing, and I think you can testify kuti even vanhu vandiri kurwisana navava vanhu vekuti it's not easy. Ukatoona munhu anokwanisa kutoita mhasuru inenge senge yandaita, this is a muscle which is more than Hauge Hogan, which I have presented, because one, they are rich, two, their political muscle is too big. So if you see a person of my nature, it means that somewhere, somehow, I am a person who is vibrant in terms of business, because you can never talk of money where there's no business. So it means kuti zvinhu zvese zvandenge ndichiita ukandiona ndakapfeka kana sutu yandakapfeka handina kuipfeka mahara, because I will never there's no there's no Edgars or Barons which gave me this for free, but I had to buy this, which means that somewhere, somehow, I am a capable person. The only thing is that opportunity is the only thing which I am deprived. But they did been kuti whenever they've accepted me in time wotonyatsotaurana wotoita sei ndingadai ndakatosevha zvakawanda, bosi mukataura kuti madna how much they charged me, zvese zvemanotorial deeds chichi zvese nekufambisa. And chimwe chinhu chakanonotsawo futi ndechoti remember kuti patime yakafa baba pakabva paita covid, saka maoffices aiva akavharwa chichi, saka all such things zvakatondikosta. Ndangadai izvozvi zvindiri munhu aripo, even kutaura nasekuru wangu vanokuudzai kuti mukomana uyu inini chaichai kana chero mukaona vanhu kuGlenview kwandakakurira kana iko kuno kuGlenora kuno kwasekuru wangu, unongonzwa kunzi this guy is the person wekuti akangoti achibva kuchikoro anga akutofamba nemota. Izvozvo kana sekuru wangu vanotestify. I am an entrepreneur by birth. Ndotori munhu wekuti zvinhu kwete madhiri anonzi hanzi anodhirika aya anosungisa. I'm not part of such deals, but I am a person anotoita zvinhu zvokuti zvinofana kundipa mari asi zviri open zvisina ngirini. Saka I'm very much interested nevanhu vanenge vakadaro vanoda kundibatsira. Kana achida kundibatsira uya kuno tiite zvakati uya kuno tide. I'm quite happy for such people, because what I'm interested in kusimudzirawo futi zita rababa vangu. Zvangufanana kuti kana even kupolitics kwacho uku judgment haireve kuti haireve kuti ivo kupolitics kana ndichiita zvinhu zvangu ikoko ndonzanza aiwa iwe wakanzi hausiriwe, because that judgment is just a piece of paper. It's not the blood that flows in me. So if I can get opportunities even politically, vachiona the need kuti no, let's uplift mwana uyu, they are very well, everyone is very welcome, as long as zvinhu zvaanenge achitaurawo neni zviri zvinhu zvisingandipinze munjodzi. That's okay with me. There you heard it from Mukoma Tonderai Mugabe. And if you are watching this story for the first time, please go to our video section, news section. You will see there's part 1, part 2, and part 3 as well. And Mukoma Tonderai said he is an entrepreneur. For those that also wants to venture into business and partner him, he is open. Every story is a beginning. Every story has an ending. And for today, we say bye-bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.